Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Temba Gorimbo achinyomba manager yeDzinyati family inonzi Dr. Barnabas achiti imbavha, ada kubira vana, ada kuzikanwa nembiri yevana. This guy is a scam, ndozvataurwa naTemba. Anyora iye achiti does Tight and Kiki have a manager, akaisa question mark, akati but they have done very well with this social media thing. Havana kubvuma kupusiswa seDzinyati family. Uyu ari kuda kunyepera izvo he failed dismissal to be known now. Akuda kushandisa vana, ndozvataurwa nemufesi uyu anonzi Temba Gorimbo. Uyu akati anyway Java akati bvuma kupusiswa. Saka Temba ari kudedzera kuti Dzinyati family yakabvuma kupusiswa, iri kubirwa mari nemufesi uyu ari kuita senonzi ari kuvapromota. Inongomuziva mufesi wachona akavavakira imba anonzi Dr. Barnabas. Kumusha uko akavakirwa imba, akataura nezvenyaya yematrip. Saka aripo mumwe munhu auya akati achipindura Temba achiti iye yes they do have manager, ari kureva Tight naKiki. Ari kudedzera kuti Tight naKiki they do have the manager, only kuti hativazive. But do you guys remember pakambonetsa nyaya yemacopyright, hanzi Tight naKiki vakauya vachiti ivo tatongoona manager yedu yakutifonera. Saka ari kupindura zvekutaurwa zvachichibvunzwa naTemba, asi Temba aenderera mberi akati okay then their manager has them at heart, he has Tight and Kiki's interest at heart, kwete uyo ava kuda kugadzira content nezita revana. Bvuma kupusiswa, ndozvataurwa naTemba. So guys, handizivi tinoti kudini hazvo, munongoziva mega. Tight naKiki vanoitawo yavo content, Dzinyati family inoita yavo content, but Dzinyati family recently yakadedzera kuti yaane manager. Saka manager yacho ndiyo yakavavakira imba, ndiyo yakataura futi kuti ichazoita navo zvekutravela, ndiyo futi yakavachinja nzvimbo yekugara nezvavakugara kune imwe nzvimbo. Saka ipapo maindo pane nyaya yese. Saka Temba ari kuzviramba, nevazukuru vambuya naenda vazouya vakataurawo nyaya yavo pamusoro peizvizvi. Aripo mumwe munhu auya akati chokwadi hamudi kuchinzwa mazimba. Mumwe munhu akati ichokwadi wena vana Nyati dai vakaramba kupusiswa. Mumwe munhu akati I agree manager way. Mumwe munhu akati ndo madofo aikopa chero zita aya wangu, we have different versions and different plans. Nyati haiteedzere Tight and he is not even inspired by Tight, they have their own way and plans. Siyana nevana vadiki. Mumwe munhu akati chokwadi hachifadze vakawanda zvachose. Saka mufesi uyu anonzi Dr. Barnabas ari kutovarongera nemuchato futi. So guys, handizivi tinoti kudii. Akamboya akati tikuda madonations enyu, vanhu vakachinga vakatsika vakati madonations kona ivo vana vachiita mari. Akadedzera kuti aiwa tingodawo vanhu chero vanoda kuvolunteer. So guys, handizivi tinoti kudii. Please comment down below mutiudze kuti which one is which, because Temba ari kudedzera kuti uyu anonzi Dr. uyu manager wanaDzinyati imbavha, ari kuvabiridzira, ari kuda kutoita mbiri nevana. Ngavaite sezvinoita Tight naKiki, asi zvikunzi Tight naKiki vane manager.